I believe it's Saka David Tawana in it. Munonza naye. Into trigger. Trigger? Yes, Munogara? Indogara tonans. Oh, but kwa maka kurira kwa? Ininda kura areas. Areas? Yagara ku Chicago. Chicago, Muna? Muna Ole. Muna Ole? Yagara ma Ole niyo? Yagara ma Ole ni rasta. Nakamutana chigara muna Tanya. Okay. Ndo pai papa ndaizi uona pai pongo chichi ndo matai uona na pai. Oh, ndakatumse. Unozatumse ni. Wakati umusiye ke. Ndakada umusiye. Wakati nosiya zvisho. Mpana mechi. Amuna wana ari foreign amudambo grita. Ya dambo grita. Ndi sister name ni sister name. Inonza ni sister. Luisa. Luisa Kangoya. Anogara Switzerland. Oh, very stringent. See. Yes, Saka ma sauri amuna na mafese ya muda grita foreign. Ya na grita mafese yangu rasta luwe. Ari Janana jiba. Right. Janana shi. Ai go Britain. Mukunakira. Ndikunakira rati. Kopa chedu ka. Kwa mimi trade. Tare kunakira ndakuona that case. Muri yako baba bindura but. Babindura. Ali kugweru ndo kwedu. Oh. Midlands. Midlands. Yeah. Amuna kana vanhu fore na muda kumbo grita. Yeah, big up to my brother Onias. And big up to the Onias ani anogara kupima mango pedzisa. Right. Boom. Unasangara resex. Wona pane chimoko chiri apa ichi. Chapa foreign. Icho chiri kunakira. Mzukuru unonzani? Donzi. Rimbai. Wauda kubaisa madinga aka. Tanya radzwa. Andika. Uri kubotanya mai mati. Ndiko Mbare Harare muna second. Na second ka line kano fire. Yeah, 24 muna second. Unani kuna second iku? Ndina Gava. Nema yawe na yawe kubindura. Na yawe kuna oleni Mbare. Back to you Tanya. Tanya from London. Right now. Southwest London. Southwest London. Big up. Yes. Big up all the man them and all the gal them. Yes. But Tanya ka anditi kandi onga chitaura kuti pane zvikuitika zvaifaya la. Taura kuti chakaitika ku England ma weeks akapfuura. Ma weeks akapfuura muna like July 27 ofunga. Ndakaenda ku Luton. Yes. Club Deja Vu. Yes. Did you celebrate the 22nd anniversary of King Alfred? Oh. 22nd anniversary. But wataura na bango ati? Bango ati Joni. Iya akawatangira kutamba. Kuridza. Right. Akawatangira kuridza. And hana 15 years achizviita. Ndana asina 15 years achizviita. Bango hana 15 years achizviita. Asi ndiye akatangidza kuridza. Akatanga kuridza mangoma. Saka Alfred ogoita 22 years say King Alfred woku London uyada kuti netsa. 22 ene free barbecue food. Kupiwa nyama dzacho free. Saka nezvawanzwa kuna Jack Bango weSilverstone. Silverstone, bro. Yes. Ra. Kunyebera. Yeah, Kawanda. Name one. Weakness DJ. Yes. Bango. Back to Tanya. Yo ngathi kumamiswa nematsagero. Wataura nodaidzira masalad. Yo ngathi kumamiswa nemunhu akakurira kuningi kuBrazil. Unozwa GV iBrazil. Ndakaniyo. Satange beef. Hapana beef apa. Ndauri kuBrazil kwekwe. Ndakangisa beef my way. Ungatya matsage kuBrazil. Put it on YouTube amani. Izvi kutoenda pa YouTube. Ndo moto wese. Uyu ndo moto wese. YouTube, Facebook zvese. Kuyebaira. Kawanda. Iwosese please. Apana, but zvikutoenda pa YouTube shamwari unosa ne position yandisika. Cover meso isa black meso kwangu chingwa cover meso. All right, it's not try but it's but you say so wataura kuti Alfred akaita 22 anniversary yo bangwa ramba.
Sakana mula kunyepa ipapo. Afrika kunyepa. Titaura idris. Because DJ chacha retime kuridza bango. Inini handina 22 years injiri. Una 22 years wozozwa mudiki seiona Afrika. Anenge pawa kaka. Iye anenge pawa kaka. Mero kapawa kaka ane makore mangani. Arikubhaiza ane makore mangani. Kana ane 22 years. Akauridza ane 10 years. I want 88. Ana record ya 88 anokwanisa kuridza mudzi. Taure baby, taure. That's right baby. Gweja ari mustudio. Ai mavaina. Mavaina tozobvunza iye kuti ane mangani. Mavaina 1 and 2. Right on, right on. Mbare pa 24 Avenue. Yeah. Back to this guy. You straight out tinotora uya mbutaridza isusu mavaina laanawo 88 kuaridza kuti angaite nhingi Errol Bennett azviite anomuzira kana Dixie Pitch anozvizira azive zvesezo vanhu akatauridza manje panana Nito hero apa kana Nito hero tatopedza nawo tatojamba stage iyo ana kubhaiza baranzi okupuradzi right what did you go back ngoyo zitara mashoko taura kumsukuru big up to the rose you are on tipa kuti unotaura naye wati yameke yako ke watinombomuona that's why tazoita kuti nyatsokora nyaya yacho that's why tatora video usarige kani fezula nyatsokutora zviri baba taura nesi Mubigo kaka even though asina 22 years. He's a big DJ. He's a big DJ in way. England. Yeah, Kokuno. And there's a Scotland food. Kokuno ko Zimbabwe. Kupi kwa anoriza. Ku Scotland. Ko Zimbabwe kuno. Anoriza Zimbabwe. Amen. Tobunza kayo andi. Kana kata ana 22 years ari ku Canada ndi ku England ndi 20 years ndi ku Canada. Saka katanga uridzira kupi? Andakatanga uridzira kuno. Kupi kwa anoridzira. Wakamunzwa achiridzere kuno. Pawakaenda ku England wakambonzwa chinhu chinonzi King Africa. Zokuenda ku England. Wamzira ku England? Ku Zimbabwe kuno. Aiwana somuzira. Saka anonyeba. Nachukambaira. Iyo wanga uchiri kukambaira. Saka dread avanonyeba ka. Taura akati nyatsotaura zvine power, isaka power kako. Aiwanda neta. 1988. What did you go msukuru? 1988, now so 89. Wazvara 89, saka Alfred akatanga kuridza. Sati wazvara. Isati wazvara. 1 year. But iwo zvimufwa zvingaite. Uchimuketa. Handiri unomuziya, wakamuona unomuziya. Nomuziya. Saka Alfred zvingaite. Watoramba nditi. Watoramba. Ndaramba. Anditi ka. Nyatsotaura kane. Asa ndinyasoziya. Ndikura mchinyepa, yanokana mchinyepa saka men. Ndani ini ndikanyebeni. Saka Sitebona ina kana 15 years. Ngeta medzi dzacho hadzibalance. Hadzibalance. Mbudze kuti pane vamboitwa clash kana nana Black Giant. Tomo mbunze, ini nombunze. Mubunze wewe. Handiri mubunze achazvo. Kuarida kubhaiza. Clash na Isaka. Hakuna. Ne African Exodus. Ne African Exodus hakuna. Kunyeba ndini. Ndo live chai. Kuna zvakadaro zvaiti. Vaipinda nepamba ndandingamuoni ini. Ya, yo Nduna taurira chimoko ichi. Ichi chimoko ichi. Wachiona ka chimoko ichi. Back to you Nduna. Vataure Alfred taurira chimoko ichi Alfred akarichi asada nawindi. Basa rake je. Akari uyindi. Akasiri kumakombi. Wasekerera. Akasiri kumakombi. Taurira ka Nduna. Agara kupuradzisa pamwe aifudza. Taura Nduna angari kupedza ka. Akari kumakombi. Hatisi. Ruziya ke. Ndoziya. Nasikamuziye. Ndokuziya se nasikamuziya akasina basa. Bona mama. Alfred ndakazomuziya inini ka. I1 year ndakamunzwa achiridzawo. Because pana aitotedzera style dzemadhara anga aripo ana Minox. Yes. Ana Bango nana Jabi. Aingocollaborate music yanzwa yaridzwa na Jabi, yanzwa yaridzwa na Minox na Bango. Ndo yaita yake iyo. Taura. Saka munhu ada kutinetsa.
Back to you, Nduna. It's Tauri. Chimoko chasekerera. Mawane nagawa wacho. Wesa ari 2. Ajita ane 20 years achiridza. 22. 22 years. 22 years. Iye ana makore mangani? Mubvunzeka. Itauri Alfred nemakore mangani? Mangani. Mubvunzeka achazwa. Ayo, mubvunze iye achakuketa kana achabvunzwa nemwe munhu kunzi wewe nemakore mangani mubvunze. Kana utomubvunza ka. Ayo, mubvunze taura kasita remunhu wacho. Taura zita remunhu wacho. King Alfred mune makore mangani? To subtract 22 kune makore enyu. I'm 41 years now. Kunyebe. Pa jobs takaridza makore mangani? Jobs takatanga 1993. 1993. To which year? Kusvika kuma 2000. 2004. Chi? 99. 99. Koka period kakangowanikawo ikako. Ndopakatangira nekugumira ipapo. Andidika. Wishi patakatanga ikoko anga asingauye. Angari windi angari babasa. Mawana. Apana diri. He's a fake rasta. He's a fake rasta. Arikutora music yedu isusu yaakanzwa tichiridza ndo yaruenda kuita yake. Saka mari obva zviti ndindakapinda. Iparani. Saka nachita ane 22 years achiridza mati une 40 ani uchiridza. 21 ndakatakauriza 1989. 21 uchiridza. Ndakoridza 1 year ndakwira ndege. Enzo. Saka ndepona Enzo. Enzo. Nogala kubwenzi. Nogala. Nogala pano. Ko Enzo chimbo winza kahama shamwadi pane matsaga tudamboshainira. Maskati ani? Maskati. Enzo. Chimbo winza hama shamwadi. Pane matsaga tudamboshainira because cha. Kudachiyo. Aina nisikuda. Kuda castle. Line. Castle. Ko chimoko chimoko Fanta. Ude. Fanta. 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 Two Fantas. Koma tamu. Man. Ngilini. Man. Isi. Pana noro wana njina. Rasta. Taura mimi. Ndobvunzo rasta vangu akuti King Alfred vanomuziva here. Ava. Bvunza uyu. Naye King Alfred vanomuziva. Generation. Akatanga kuridza rini? Akatanga kuridza. Pakaridzana penalty. Hapana peidzana penalty. Penalty akamutangira. Ani? Penalty akamutangira. Penalty akatanga King Alfred. Anotangira uyu. King Alfred nomuziva King Alfred. Penalty akatangira. Yona mzee King Alfred. And penalty akachiridza. Sound yake akatanga kuridza rini? She has 98. 98 ka. Penalty akaridza namati. Penalty ndakatanga kuridza Tetos. Aiwa vakazoridza generation yakazoridza. Aiwa inozoridza Tetos. Akafana anonzi ndikomawacha anonzanika. Nino. Ana Oliver. General Oliver. Iye anga atoenda. Countries. Iwo akatangira pakuchenera mpanda akakupenga. Arunyepera vanhu. Arunyepera vanhu. Na Six Delta Force. Delta Force ne new generation zvakaenza. Anzane 22 years ichiridza na Alfred. Mutaurire ka dress. Kana 12 years pamwe rukanganisa kawana. 22 years ana breaking anozoita ndimakona makani. Kana alright kana na inoti anozani okay blood. Inozoti ana kubva make blood ere. Ayo ake blood ndi akabva kwandiri ni. But unomangana kari mu Africa kana aiboridzana nawo anana inoti. Aikwana atomira mira. Besenena anzani. Vitarisa awira. Oh dear, broken arrow. Broken arrow. Anditika. Ah straight. But broken arrow akazo. Broken arrow akatotanga. Akazo after. Ana bolansa kaya. Ana belekana mwezi. Mat. Akatangirwa kana kuridza na boti. Boti muno mwamuko. Okay. Bayawanzwa na meja. Do you think this is football? Saka Alfred nomzi ari chiyo. Alfred basa. Alfred nende mzachi aitwa na anzani.
anditaura akada wala ndani lecture munya akabuda nokabuda play ni generation bazo split achita yake kani but ye munya udaite sound ndini munya edosiyaka tagara tizokana after munya ndopakazoya wala ndine 20 years ndichiridza 22 years chimomubvunza akadredi achaiona video mubvunze taura zita rake munhu hayo unonimakisa hapana umakisa unozvimakisa kudhara ari kuingirend yo ngachinomunhu ari kuingirend ungada nokuita sei yo ane kuita sei but kuti atiri padheni pangu pamadminox new generation pakatakauriza tatitorimo mujobs ene mujobs ndoma ukasaridza mujobs hapana chawairidza time iyo ukasaridza lomusasilvatonongosiri sound saka yochimubvunza edred ndatsomubvunza chine power aiwa bvunza akataura bvunza kuti koshamwari nhingi une 22 years here uchiridza bvunza kacha very fast ka ndingambonamba ndiripa ndine Alfred une mafainal mangani okay umboriudza kana first final wakaridza kuti raidzi chii artist hatisika in first final yangu yangara ninjamani anoziva Mr. Caesar anoziva Mr. Caesar Alfred mubvunzi ita unoziva Mr. Caesar aiwa kana akatanga 1988 dread kana akatanga 1988 ka noziva kuti kwaanofanira kunge akaridza pawaidhabu kana kuningi uzimbabwe kana kusije kwaefridzo kwakuri kudhuza kana paqueens hotel kana pacharlton level kuti kwangoti tata sales kwangoti tata sales akamboridza here ikoko level 1 angatoenda foreign zvake aiwa pane yekutanga yekuuya kwabhizo anga chiripo baba aiwa mai ndikutaura kachiripo tachira fana kapa aiwa level 1 anga ma calculations level 1 wala mukauton akaridzire mukauton akaridza mukauton ndoma deze rumors kayaganisenda anoridza mauru aiwa mukauton munhu akazopesera akuridza ndimunya akaridza akabulaki ndimunya utaenda ma Wednesday ripo munya iridza midweek mukauton akaboridza kana mutsantsine jere magumbuke kachi munhu maangadoridza maangadoridza kamtropicana hapana kundibhayiza because tropical ndo maangadori akatonesa imomo ma 98 97 aiwa akatanga kuridza ranga raunzi tropicana tetos yakapera aiwa tropicana yakazouya after inakuya after life why tropicana ndemamanje angatoenda foreign Alfred hatomboiziya tropicana Queens akamboridzira uQueens mufadi ane size neQueens stereo one Silverstone yakane Saxon from England yekuQueens ana Alfred I think ndo time yakatanga kubudikira ndo time yakatanga kubudikira but akabangwa kwato large kudhara time yese and time iyoyo haisi 22 years ago nazirasta kana mchinyaso remember manhamba akamuitisa kuti ave popular ndi little hero and little hero ndiwarini yaiswa 18 ma-uploads ndokati makazi amsumudza nemasela wega anambobvirairizaredragon anozviziva kuti kana original shabarangi atomubvisiva ufukati akaite song akaita one song yaninjamani anokwanisa chakadzima zen pliers
Anamboaridza. Anoazira kuti. Wazira. Akari kuchikora. Ari grade 6. Tatendo kuchikora. Hapana waya kana kwandiri mfana kauye. 1992 Alfred akandi makore mangani. Ayo, isina kuziva kuti 1992 pakarira ana Chaka Dimas and Pliers. Bam bam. Medashi road. Angari kupi. Ana party rider. Amari kumusha. Ana party rider. Akaende cassette. Akambozwa mumba pacassette ere muri. Akatozoya kwakutorira. Ma-CD. Ndiona zana na Oliver anamboridza ma-CD ere. Ayo. Taura zangu. Anaonisa kuva pacassette. Ko ane CD player yacho. Kavana. Chalo unoti cartoon uze. Ndana ukatuna. Harisi ukatuna tikutara chokwadi. Iye, chama chokwadi chakanaka so and the truth shall set you free. Nyebere matamu. Angasanyepera 22 years ana. 22 years. Majamuka kati. Kala dread majamuka. Ana 22 ana. Kombana. Maya. Koyo bana. Pane pakamboita class yerona African students. Mupunze dread. Pane pakamboita class. Anika. Pane pakamboita. Alfred. Akamboridza Taura starake. Alfred. King Alfred. Ayo, akunzi king naizinezvi. Pane kumuti king. Pane akamboridzera wanyamutamba. Wanyamutamba akambokuridza. Kana Liz Brown. Alfred. Akamboita clash kana kuti ne sweet ibonere. Anangobvira vaita kana clash. Saka vakataura vakatanga. Sweet love aneze. Mupunze. Mupunze tsaka akakuona kuti. Kana ne start time. Aneze Aiziye start time power. Aiziye start time. Super power. Start time super power. Nebereka. Aiwa, aziziye zvatakutaura. That is actually about. I don't know now for it. That is actually about. Then kuteta. Gatauro tete ndotese tichinomira. Tichinzwana start time wachiridza. Start time anamubvira yin. Start time. Start time. Yamafin. Akani. Pamwari wodenga. Kupi kwa akaita. Isusu start time emutanga chacho hatina kuimba. Konomvunza anotola start time magafa. Start time magafa. Start time ari kusita ndakamuona mfu. Ariko jeje ariko Mafin ariko. Mafin ariko. Sakapita pamawani. Kana kamenda kwaute unaenda pindura kadoma kwadaenda. Kwaniko. Ainotsvake chiko. Chichainatsoita chinoita kuti aende kubhindura. Taura one thing. Apa. Ene zikunoisa maposta kuti new generation uku. Kunoza rimwe posta rakanzi Silverstone uku. Kunoya new generation. Apa Silverstone stereo. Onzikanwa nani? Aya but pane matsaga hanzi this time Silverstone stereo one yakapera. Vataurire. Chero ikapera ka. Chero Silverstone stereo ikapera. Nyambo yezvinezvi ngauye anongoputidzwa agara ari mufana. Amofana neni ndikadano ndakasound kaungadoma ka ndobva ndanyepa kuti pane Silverstone. Rozoda vanhu vananga vachiyabva vakuinga Silverstone. Robva kuti Silverstone stereo one. Ndikasound kaungangonyorwa nzi kuti sniper. Abona ndangachinga chi. Stereo one Silverstone. Wazinzwaka. Hanzi sister amadhara takurisa panyaya dzekuridza hanzi etime yenyu yakapera. Aiwa akuZimbabwe afa akaita mudhara chero akadzoka Anoziya Bernard anakamoto ana breaking up. Anoziya ana breaking up. Kuno kwafa ngatoramba ariko. Because kuno kwaana zvekuita. Vakatangirwa Havana time. Bernard achiridza nana Ishmael. Iwe. Ndichamunzira rimwe tape randinaro randakarekodha Mad alongside Bernard versus Chapi alongside Major E. Yanga yakaipa. Bernard ndindakamisa mstyle. Ndindakatomu. Ndakuona kuti mufana wangu ane talent. Ndava ndamsiya ari panyaya. Ndindakamisa mstyle. Ndagara ndiridze marecords. Ndagara ndichingotaurisa. That's why ndakupinda muaudio visual. Kunyemere dress. Aenda futi. Mageza aenda ka. Kuzana chi. Kwenda ariko uko ku state house aenda manje. Azoka mona zaba aenda.
paita fault kamata mabia aripo ka rasta mabia aripo tikanga Castle. castle nembodoro